titambire mangwanani, ndoti masikati here kana kuti manheru. Nhasi ndafunga kuti timbouya pano tiverenge kangano. Ngano yakanyorwa navaAC Bodza. Ndiani vapinda vachitsika? Sunungukai kutaipa. So zvamava pano, I'm going to go ahead ndoverenga, ndopfuura zvangu pamberiwo nezuva rangu. Alright, saka tikuverenga ngano yavasikana navakomana shumba. Alright, yakanyorwa navaAC Bodza. Kare kwakanga kuine vakomana vana. Vakomana ava vaishamwaridzana zvikurusa, asi vakomana ivavo vaipota vachishanduka shumba kana vava vega musango. Kana painge paina vanhu kwavo, vaisandukawo vachiva vanhuwo. Mumwe musi vakomana ava vakaenda kune imwe nyika kwavakanga vasingazivikanwi kundotsvaga vasikana vokuroora. Mr. Mangwende, hatitambire. Good to see you. Alright. So vakomana ava vakaenda kune imwe nyika kwavakanga vasingazivikanwi kundotsvaga vasikana vokuroora. Zvino vachifamba zvavo saizvozvo, vakasvika nepatsime paivawo navasikana vana. Ndokubva vati nechemumwoyo, mariga akombora. Vasikana vakakwazisana navakomana zvikapera. Vakomana vakazokumbira vasikana mvura yekunwa. Vasikana vakachera mvura nemukombe vakavapa vakanwa. Kanzvadzi kavasikana ava kavaiva nako kakanga kamire zvako kwakadaro uko, kachiona zvako zvose zvaiitika. Vakomana vakanyenga vasikana, ivo vasikana vakavada. Zvino zvikanzi nevasikana, imi chisvikaiwo kumusha kuvakuru vedu vakuoneiwo. Vakomana vakati, zvokuti tisvike kumusha zvava kure, isu zvatadana chete, ngatichitotizisanai mukumbo chete tiende kwedu. Vasikana vaya vana vakati, zvakanaka, handei chero imi muine chokwadi chekuti munozotiroora. Wow. Upenzi hwevasikana. Zvino sezvo vasikana vakanga vaine kanzvadzi kavo kavakanga vaenda nako kutsime, ivo vafunga zvokuenda navakomana vavo. Vakakati, iwe hanzvadzi, chidzokera kumusha. Kanzvadzi kaya ndokubva karamba kudzokera kumusha kega. Vakaedza mazano api neapi okuti kanzvadzi kavo kadzokere kumusha, asi iko kakaramba. Zvikanzi, iwe dzokera kumusha, kwatiri kuenda kure, haugoni kufamba rwendo rurefu. Iko kakati, ndinoda kuendawo nemi chete. Kuzoti vaona kuti vakundika kuti kanzvadzi kavo kadzokere kumusha, vakazongoti, handei zvedu nai, nokuti vasikana vakanga vava kuti tikapotswa kuwanikwa navakomana vakanaka zvakadai, hapana kwati tozowana vamwezve vakomana vakadai. Vasikana navakomana pamwe chete nehanzvadzi yavo vakasimuka vakafamba zuva rikadoka. Vakomana vaya vakati kuvasikana vavo, vasikana zuva radoka, ngatitsvage patinorara, nokuti hatingafambe neusiku sezvinonzi tiri kutandaniswa. Vasikana vakati, zvakanaka. Vakatsauka vakakuhwa moto wavo pedyo nepachiuru panova ndipo pavakazovata. Vakomana ava vaiva netsapo yavo yehupfu nenyama yavo yakanga yakaoma. Vakaudza vasikana vavo kuti vabike sadza, nyama, vagoita yekugochera.
Sounds good here. Kabrai kaka. Vasikana vakabika sadza, vakagocha nyama, vakapakura sadza, vakapa vakomana vavo vakadya. Vachingunokudya saizvozvo, vakomana vakati kuvasikana vavo, mitemo yamasango inoti, kana muchidya nyama musango, musagurugude mapfupa muchibva mapedzeredza munyepfu wacho. Asi kuti munodyawo muchisiyirawo imbwa dzemuzinda wamuri. Zvino imi idyai muchikanda mapfupa kure uko, kuitira kuti imbwa dzemuzinda dzizodyawo kana dzauya. Nyamba izvi vaiitira kuti zvavaizenge vapinduka shumba usiku vazopwanya mapfupa acho, ndivo vavashumba. Vasikana vakaitawo zvose izvozvo zvavaiudzwa chinyararire. Yes, zvakatooma zviri pano. Asi vakanga vasingazive kuti vakomana vavo vaipinduka vachiva shumba. Zvavakati vapedza kudya sadza, vakatandara zvavo navasikana vavo. Kuzoti nguva yokuvata yakwana, vose vakavata. Asi vakomana ava vakazomuka pava pakati pousiku, vasikana vavo vose vavata hope dzokufa, savanhu vakanga vaneta nokufamba. Vakamuka kudaro, vakomana vaya vakafamba chinhambwe chakati kuti ndokubva vapinduka shumba, ndokudzokera kundodya mapfupa aya airaswa navasikana vavo. Zvavaidya sadza, vasikana havana kumboziva zvainge zvichiitika, asi hanzvadzi yavo iya ndiyo yakazviona, haina chayakataura kuhanzvadzi dzayo. Vakomana shumba vaya havanawo kuziva kuti katezvara kavo kainge kavaona zvakare zvavange vavashumba. Nokudaro vakomana shumba vaya vapedza kudya mapfupa vakasandukazve vachiva vanhu, ndokubva vadzokera zvavo kundovatazve. Mangwana acho kwaedza, ava vose vakamuka vakafamba zvakare vachienda kwaiva nerwendo rwavo. Zuva rakadoka, vakatsvaga pokuvata, vakabika sadza ravo nenyama yokugocha vakadya. Vasikana vaya vaisasiya mapfupa sepakutanga. Kuzoti usiku vasikana vose vavata, vakomana ava vakamuka vakasanduka shumba, vakatanga kupwanya mapfupa aya aipota achiraswa navasikana. Kahanzvadzi kavasikana ava kakasvinura, kakaona vakomana vaya vatopinduka shumba kare, kakavata hako. Mangwana kwaedza, vakomana vaya vava vanhu zvino vakati, vasikana, timbosarai zvenyu pano, isu tichamboenda kurwizi uko timbonogeza, tinodzoka nokuchimbidza. Vasikana vakati, zvakanaka. Zvino vakomana vaya vaenda kudaro, kahanzvadzi kakasara kutaurira hanzvadzi dzako kuti vakomana venyu vanopota vachipinduka shumba usiku, mose mavati vachidya mapfupa aya amunenge muchinzi rasai, achizodyiwa nembwa dzemuzinda. Vasikana vakati kuhanzvadzi yavo, iwe unonyepa chaizvo, ndosaka tanga takuti sara kumusha. Taiziva kuti hauna unhu kwawo, ibva wanyarara uti ziro, usazozvipamhidzazve zvokutaura nhongwa dzakadaro. Kakomana kaya kakabva kati zii. Vakomana vakadzoka kurwizi kwavakanga vandogeza, vakati kumhandara dzavo, handei. Vakasimuka vakapinda mugwara ravo vakaenda. By this time kana muri vana muchiteerera munenge
ndonga, you know what, ya hope dzinenge dzakubata. Vakavata munzira kwamazuva matatu. Rechina ndokusvika pabako paigara vakomana shumba. Zvikanzi naivo vakomana, tasvika zvino patinogara. Chisunungukai zvenyu vasikana kutsime kunocherwa mvura uko. Huni ndidzo idzi dzamunongoona dzizere sango rino rose iri. Vasikana vakaenda kutsime kundochera mvura namaguchu midende, asi vakanga voita sevava kunyumwa. Izvi zvakanga zvokonzerwa nemhaka yokuti pavakanga vanzi ndipo pamusha pedu pakanga pasina kana neimba zvayo, uye kwose kwavaifamba nako vachiuya kunogara vakomana ava havana kumboona musha wemunhu. Havana kufunga kuti vakomana vavo ishumba kwete. Chavakanga vava kufunga ndechekuti zvichida vakomana vavo imhondi kana kuti magandanga. Iyi yaiva nyaya yava ikurukura zvavo vachienda kundochera mvura. Vakasvika kutsime vakachera mvura yavo vakadzokera kubako ikoko. Vakabika zvidyiwa vakadya. Vapedza kudya vakatandarasa mazuva ose kuzoti vobatwa nehope vakavata. Mangwana acho kwaedza, vakomana vaya vakati kuna tezvara wavo, vatsano handei kundobvima. Tezvara akati, zvakanaka. Vakasimuka vakaenda kudunhu ravaibvimira. Vakasvika ikoko vakati kuna tezvara wavo, tezvara, muno musango mune mhuka dzamusati mamboona dzinotyisa chaizvo. Zvino zvotokuitai ndozvizvi, tokusungirai musumbu mushunje weuswa. Kana tadaro tokupakai pamhangwa yemuti, tokusungirirai ipapo zvakasimba, kuitira kuti muzorega kuona zvinoitika, mugorega kutya. Kana tapedza kuvhima, tinokutururai tokusunungurai, tichizobva taenda kumusha. Tezvara akati, zvakanakai. Nyamba izvi vaitira kuti kana ivo vakomana ava dzavashumba, vatezvara varege kuzviona. Kubako kuya tezvara haana kusiyawo, nokuti zvainzi vasikana vangasare vodzokera kumusha kwavo sezvo ivo vakanga vasina musha. Let me go back and now to find this out. All right. Hanzi kubako kuya tezvara haana kusiyiwako, nokuti zvainzi vasikana vangasare vodzokera kumusha kwavo sezvo ivo vakanga vasina musha. All right. So vanga chida kukipa vanhu vavo. Tezvara uya akasungirwa muuswa ndokubva aturikwa pamhandi yemuti mudenga. Ivo ndokubvapo zvavo. Zvino vatifambei chinhambwe chakati kuti. Vakapinduka shumba ndokutanga kubata mhuka zvino ivo vavashumba. Tezvara akapeura uswa zvishomanana akaona zvose zvainge zvichiitika. Vapedza kuvhima kwavo vakapindukazve vachiva vanhu. Ndokuvhiya mhuka dzavo ndokunotora tezvara wavo vouya votakura imwe nyama voenda kumusha pamwe chete natezvara wavo. Svikei kubako kuya, vakadzi vavo ndokubva vatambira vahombarume. Nyama yakarongedzwa, ivo vakadzi vakati nechemumwoyo, uku ndokunzi kuroorwa kauku. Nyama hizi yenhamo, maona akavasikana. Hanzvadzi yakanga yoda kuti tirambe varume vatsvene vakadai. Ivo varume paitaurwa izvi vainge vadzokera kundotora imwe nyama yainge yasiyiwa musango, yatadza kutakurwa kamwe chete. Vakomana vaya zvavakasvika kuya kwavainge vasiya nyama, vakatanga vapinduka shumba ndokutanga kudya nyama nokupwanya mapfupa. Tezvara ainge asiyiwawo kubako kune vakadzi. Vapedza kudya nyama, vakatakura yakanga yasara
voenda nayo kubako iroro rainzi ndiro musha wedu. Svikei kuya vakadzi nemhururu kupururudzira varume vainge vauya nenyama. Varume vakati, vakadzi vedu vafara uye vatokanganwa kumusha vakomana. Zvomusi uyu ndokubva zvaperawo. Chifume chamangwana vakati kuvakadzi vavo, tibikirei sadza, tiri kuda kumboenda zvedu musango kunotandara. Vakadzi vakabva vabika sadza nenyama yakabikwa ndokuvapa. Ivo ndokubva vadya. Vapedza kudya vakasimuka voenda zvavo musango. Kahanzvadzi kaya ndokubva kasara kuunganidza hanzvadzi dzako ndokubva kati kwadziri, zvechokwadi varume venyu ishumba. Zvikanzi nehanzvadzi dzako, iwe wakazviona sei? Iko ndokubva kataura zvose zvakaitika kariko musi wavakaenda naye musango. Asi bva nyangwe zvazvo zvakadaro, hanzvadzi dzose dziri 4 hapana akazvibvuma. Iyewo akati kwavari, kutaura idi tikaramba tiri pano tichaurayiwa tichidyiwa tichaurayiwa tichibva tazodyiwa navarume venyu. Vakaramba vachiitirana nharo kudaro. Imwe hanzvadzi yokupedzisira yaitevedzana nemukomana uyu yakati, ini hanzvadzi iyi pamwe iri kuzviona izvi, ngatiregei kungoramba tichimuitisa nharo. Vakuru vakati, benzi rakareva hondo. Vamwe 3 ava vakati, zvokupi? Ndizvo zvatanga tati, hanzvadzi ngaisare. Ikatitevera inotipfudza. Zvino chionai, yava kuda kutiparadzanisa navarume vedu. Zvino hanzvadzi iya zvayakaona kuti hanzvadzi dzayo dzaita nharo, yakazoimba zvayo rwiyo. Munodayira muchiti, tevera zvine muswe wazvo. Zvino nhaye akomana ini vadayiri, munenge muchidayira kamuchiti tevera zvine muswe wazvo. I wish kuti pane is there a way yekurequesta kupinda in a box or somehow? I don't know how to operate this. Is there a way from your side yamunokwanisa kurequesta kupinda box ere naimi vamangwende? Oh, this is all new to us. Toda kuimba karwiyo ka. All right. Saka mushauri anenge vadaviri vanenge vachiti tevera zvine muswe wazvo. All right, here we go. Mushauri, vana vedu marema, tevera zvine muswe wazvo. Vana vedu marema, tevera zvine muswe wazvo. Vana vedu marema. Vadaviri vobva vati vatevera mabapachikuro. All right. So hanzvadzi dzose kunyanya 3 dziya dzainge dzisina kuwirirana naye dzakati nechemumwoyo, mwana uyu asi ane chamugara here? Ko ari kuda kutirambisa nevakomana vedu here? Vachingunokufunga kudaro, varume vavo vakabva vasvika vachibva musango vakanga vaenda. Musi uyu havana chavakauya nacho, zvichida vakashaya mhuka here kana kuti vakabva vadyira ikoko kusango, hapana ngazive, sezvo vakanga vari ivo vega pachavo chete. Zvisinei zvazvo, ava manheru vakabika sadza vakadya samazuva ose. Asi kahanzvadzi kaya kapedza kudya kakatanga kuimba rwiyo rwako. Mushauri, vana vedu varema, vadereri, tevera zvine muswe wazvo. Vana vedu marema, vatevera mabapachikuro. Zvino vakomana vaya vachinzwa rwiyo urwu kuimbwa natezvara wavo, vakabva vaita sevanyumwa. Ivo pachavo ndokubva vatangawo kudavira rumbo rwacho vachida kutsitsa tezvara. Tezvara airamba achiimba panguva yose
yaingunokushushikana vakuwasha nehanzvadzi dzake mumwoyo. Vana vedu marema, tevera zvine muswa wazvo. Vatevera mabapatyuro, tevera zvine muswe wazvo. Vane muswe uri mumapako, tevera zvine muswe wazvo. Wadii karanda kedu, vakuwasha shumba, tevera zvine muswe wazvo. Ndaitoti mhuru yaenda ndaswera tezvara, tevera zvine muswe wazvo. Haudaro kunyatsoreva vakuwasha, tevera zvine muswe wazvo. Watii karanda kedu, tevera zvine muswe wazvo. Urwu rwiyo rwaiimbwa nehanzvadzi komana raiva riri zireverera muchibhende kuti hanzvadzi muri marema, makada varume vanopinduka vachivashumba. Ava vakomanawo pashure pekunge vanyumwa vaiimbawo vachiti, watii karanda kedu. Uku kwainge kuri kureva kuti hauna chaungaite sezvo uri pwere yakadai. Vapedza kuimba vakadya sadza, nguva yokuvata ikasvika vakavata. Mangwana vakomana vaya vakaendazve kundoswera musango samazuva ose. Tezvara uya akasara achiruka nhava yake yaifunga kuti yaizokwana kugara kana kupindwa nevanhu vashanu. Apedza kuiruka akapinda mukati mayo nhava akatanga kuimba achiti, muimbi tundu chitundu museremsere, toita museremsere toenda kwedu tundu, toita museremsere toenda kwedu tundu, toita museremsere toenda kwedu. Nhava iya ndokubva yabhururuka zvino yava mudenga chaimo, zvikanzi, ndava kukuendesai kusango rinobvumira varume venyu mhuka. Imwe hanzvadzi iya yakanga isina nharo dzakanyanya ikati, handei hanzvadzi. Ndokubva nhava iya yoendeswa ikoko. Svikei kuya vari mudenga saizvozvo zvikanzi, onai shumba ina idzo varume venyu ivavo. Ndipo pakazotanga dziya dzimwe hanzvadzi kubvuma kuti chokwadi varume vedu ishumba. Imwe hanzvadzi iya yakanga isina nharo dzakanyanya ikati kune vamwe vayo, mazvionaka, maita hanzvadzi yedu inoda kutipfuudza kune varume vedu. Zvino icho chii icho? Hadzizi shumba here idzi? Zvino vaya vamwe vakanga vasisagone kupindura kana kutaura nemhaka yekutya. Hanzvadzi sikana iya tsvene ikati kuhanzvadzi komana yayo, tidzore hanzvadzi, tindotora uye asara kwatabva azozvionerawo ega. Vakuru vakati, muto wekupungurirwa hausevese sadza rikapera. Kanzvadzi ndokubva kadzokera kuya kwavainge vasiya imwe hanzvadzi iya yenharo dzakanyanya. Svikei garei pasi nenhava yake. Vaya vamwe vava kutaurira uya zvavakanga vaona. Iye akati, inhema dzenyu, ivo mavaona varume vedu here? Zvikanzi naivo, kwete, taona shumba ina chete, saka ndivo, nokuti ivowo vana. Uya ndokubva aramba achiita nharo dzake saizvozvo. Vaye vatatu vakati, uyu ngatimusiyei, isu ngatingorongedzai tiende kumusha. Tikaramba tiri pano tichaguma tapadyiwa chete. Muchaita nyama. Alright. Ndokubva vamwe vaya vose varongedza zvinhu zvavo munhava imomo. Rongedzei ivo 0. Nyama yakanga irimo yakanga yakasasikwa dyore munhava iye. Siyei. Zvikanzi, hanzvadzi, pindei munhava tiende. Hanzvadzi komana ndokubva yapinda munhava pamwe chete navaya vatatu vakanga vaona kuti varume vavo ishumba. Ndokubva arudena rwiyo rwake rwenhava. Muimbi tundu
toita museremsere toenda kwedu tundu, toita museremsere toenda kwedu tundu, ba tundu toita museremsere toenda kwedu. Alright, vava mudenga saizvozvo vakaona vanhu vaya vari kuuya dziri shumba, nokuti dzakanga dzafunga zvokuti vazodya vanhu ivavo vose, nemhaka inoti dzakanga dzaita mazuva maviri dzisina kuuraya mhuka huru dzadzaizodya dzichiguta. Zvikanzi nhasi hama yedu inodyiwa. Hanzvadzi, takunanzva mukumbo, uya tikudzoke tinomutora, kana aramba rwazvino tomusiya. Kanzvadzi kaya ndokubva kaita zvakanga zvarehwa nehanzvadzi dzako. Svikei kuya, zvikanzi. Iwe simuka upinde munhava umu usiye wandoona togokudzosera zvako. Vamwe ndokubva vava kutora tuvo twake twose vachisa munhava, zvose neimwe nyama yavainge vambosiya mbare havo munhava pindikiti. Kanzvadzi kaya kakabva katanga kuimba rwiyo rwako. Ba tundu, toita museremsere toenda kwedu tundu, toita museremsere toenda kwedu. Ba tundu, toita museremsere toenda kwedu. Kanzvadzi kaya ndokuba vafanira kuti ndokuba, okay, vanotomata. Kanzvadzi kaya ndokubva kaendesa nhava iya kunzira ikoko kwenge kuchiuya neshumba. Zvinhu idzo dziri kuuya ikoko zvikanzi, iwe unochiramba kuti vanhu vaya havazi shumba. Tarisa uone izvo zviri kuenda kubako izvo. Izvo zviye kana remuromo rakazombowana. Kanzvadzi ndokubva kaderedza nhava kuti shumba dzivaone, idzo dzichiona dzakafa neshungu. Deredza tezvara, deredza, kudoti dzisvetuke dzibate nhava iyoyo zvakaramba. Dzatadza kusvikira nhava yava kure. Kanzvadzi kaya ndokubva kava kuimba. Vanga vapera nhai. Ba tundu, toita museremsere toenda kwedu tundu, toita museremsere toenda kwedu tundu, toita museremsere toenda kwedu. Ba tundu, toita museremsere toenda kwedu. Vakomana shumba vaya ndokubva vasara ikoko, uye mukomana nehanzvadzi dzake ndokubva vaendawo kumusha kwavo. Svikei kuye kumusha. Kanzvadzi komana kaya ndokubva kaudza vabereki zvose zvakanga zvaitika. Vabereki ndokupira kumudzimu kuti vana vadzoka ndokuzobikwa doro rekupembera. Zvikanzi nemadzisahwira. Vakuru vakare vaiti, rorerai, sorry guys, vematongo. Kuroorwa kana kuroora kwausingazive unodyiwa muko. Chionai nhasi, kakova kamusinzwi kadira muna taisireva. Ndo pakapera sarungano. Oh my goodness. Alright, ndongano yedu iyi. Alright. Oh man, I was looking forward kuya pano last week, and now kwanza kuya I was recording because voice rangu, ndine some stuff ndinoita saka ranga raita sei raenda, bhuku redu rasvika pari kunakidza. Muri kuritedzere vamangwende? Sergeant Chimedza. Tasvika chapter 12, and by God's grace I'm going to be able to record chapter 13 today or this weekend. Ichokwadirora nevematongo, right? Muri kuona ungazoswera waroorwa neshumba paya apa usitomboziva. Saka kwasara chapters 3 ndikaverenga 13, 14, 15 yobva yapera. Yeah. All right, I really enjoyed you. Thank you for hanging out. Ndiani vamwe mapinda handina kuona, ndandiri busy kuverenga kamanje. Rakunakidza. Filia ane nyaya.
handisi kumuona mushe kwese kwese. Plus ndianga ari pajuti ka inzwai, ndianga ari pajuti the night yakabiwa vanhengi vadekenyeya. Kwakuzonzwa kuti ofisi yake yakatarisana nemochari. Suspect hombe shuwa. Zvavharana bata suspect. Yeah, so I'm excited. I think ndicharekoda nhasi chete. All right, you have a wonderful weekend. Thank you for being here. All right, ndatenda.